amai ndaguram birai pindam bawa ibuno doro dituka danet ini na wano ubatuzi ajinde masino mawira ndakabiswa ini ndina ofuti akagabva andiona osandotaro ndakaro kuno mombe nembuzi aiwa ndinorowe ungati nemasino kuno chifight alukaro ana Mike Tyson Ziko, pela pa mina nzi. Yo nzi Ziko. Ziki. I Ziki akavenzwa ka O. All right, Ziki. So, woko Ziko. Saka ma papi. Zvamakataura mambo kuti ndiende kunoita murumana okwanisa kusvika muchiri. Akapedza atenga mapoto yake mudziyo yake akuzvibikira ndokunditi nini sambikire chikafu. Asi inini handina kumira kumubikira ndakaramba nchingomubikira chete uyezve mumba maanga akurara anombobvira abuda akangoramba ari imomo kusvikira aisa mumba maanorara chihuri Alright. Ngurongo taurisa shamwa vanhu vese vada kunzwa amai ava uno avanobvira vachinja doro vachiri kunwa musi watabva kunoku vakasvika kwandituka pamba taurisa Fumura padara nyango inotongwa zvakanaka ne last weekend wabva kubhora kusimba bhora wakakadhakwa futi wakanditupirira musiwe mande mande wane amene akapa nhamba dzemupurisa kwa chief chireka ndakanzwa achitaura naye vachiti no nyango yakasabuda zvakanaka musi wa 19 ndiri kuuya kuripota ikoko All right. Saka apana change. Indutona ngedare pamakatsikirira kwato asiye doro. Saka ibini nanda kuona kuti beto aite zvo hawasi. Amai. Mam. Muchu mwe ana handi. Pane zvimwe zvinonziregedza. Pane zvimwe zvisingakwanisi kuregedza. Muchu mwe. Kwete mam. Handisi kuona. Ari kunyepa. Wongu mambo. Nyaya yatakanetsana haisi nyaya iyoyo mambo. Ah. Dari muchiri kumwe. Kwete mambo. Handisi. Mambira mambo. Anobvira ndanwa mambo. Amai. Nyaya yekutaurwa apa inyaya yekumba kwangu. Nyaya yekutaurwa apa inyaya yekumba kwangu. Ndoda kugadziriswa ndimi. Kuti mugare zvakanaka. Wongu. Bati mimi manje mukaramba muchinwa. Muchiti tataura nhasi. Uyu murume waangambotaura zvinhu zvokunya baba. Kwete mambo handizvo. Kubhora makaenda. Wangu kubhora ndakaenda mambo. Imi saizi yenyu muchiri kuramba muchienda kubhora. Ini ndine mwana anotamba bhora mambo. Koka kana mwana akatamba bhora. Vese vana vanotamba bhora vakatoberekwa nevanhu. Wangu mambo zvamukutaura ndikuzvinzwa. Asi zvataura handizvo. Saka bhora ranaka kuti riparadze imba yenyu manje. Ezvino zvitarisai kuti murume ari kutaura pamukabva kubhora. Makaya makadhakwa. Ko dai mamusina kuenda kubhora. Atirekeka kuita zvimwe zvinhu zvatinotoziva kuti ndiwakugadzira dambudziko. Handizvo mambo zvaari kutaura murume uyu. Kwete mambo, pandakapedza kumukumbira ruregerero zvakabva zvapera zvakadaro. Ndakakumbira ruregerero achiti inini ndinomutuka uyezve ndinomwawa. Zvaari kutaura izvi handizvo mambo. Ndingadzokera mashure amai. Awanga vasikwa ndinomwaudza kukurwe. Asi ndokuudza kuti mukutuka kutangira papi. Muda kuti gadzirise papi chisha muda kuti gadzirise mazwa zvataura murume uyu ati mimi ndakaenda kubhora madzoka makadhakwa nyaya yekutaura anoti makaendere kubhora kuti madzoka makaita se andiniozvo akataura futi kuti mamukabva pano makazosvika kumadhakwa makutukana futi ndizvozvo handizvo mamba ndinobvira ndamutumbe kwete ndinobvira ndanwa doro mambo zvaari kutaura zvandizvo achirikubuda here munhu inini mambo ngandibudire pachena kundida handide kutaura chokwadi ndozvandifungidza zvindo zvato ndozviripo kuda mudzimai wako
Ah, bedam kubro cho darige. Darige. Yeah. Ndu fungisa zvakanaka. Ndinokumbira kuti iwo donoziya ndisa kurambanisa. Mukombo uyo hauchauda. Ah, angaudari. Haudari. Une vana vangani mese. Tine tu. Une tu. Yeah. Vana vo si vo kosiya zvako. Ah, ndochengeta. Ndochengeta. Kasi mudzimai hauchada. Eh, utaura cha isupera. Eh? Ndati mutaura cha isupera. Isupera. Yeah. Haina here vamukama wo wakamboenda mutaura nini pamusoro penyaya. Wakawandisa. But vanhu vanopesera mudambudziko rekuti vanopesera vakutukwa futi. Vachida kuti gadzirisa. I'm going to go to the house. Apan, ini rumah fungsinya murmur juga. Eh, karena even aku cakap ni ni, tapi mui makia anak mana kita buat agak jenis relationship. Bos karena munajin nol ni sah curi, apa mereka pas nak curi? Minta cakap mereka zaman itu tu saja. Curi apa isak? Apa isak? Saya kata nak dapat zaman orang gua. Kau murmur juga ni yang kau amai, kau aja kudai. Hari ini dulu saya asyik baca nak buat apa lagi tu. Kau mengajar sih. Kita sudah tu situ. Mampu ini dalam cengke cerawan awak. Aja aja mau mirai kamu. Kau ini, tuan. Nanti dereng. Ita, kau pun wajib untuk furi nanti sudah furi asih. Ansurah kita. Kamu, buat orang orang ramai. Tuan kau pun bela misalnya ada rumno. Baneba anak beri nak opanzi. Yeah. Amai ndakuram birai pindam bawa. Ibu no doru di truka. Dan net. I was able to get a bench. I'm sorry that I'm not sharing it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able Answer, can you pin up? I'm pinned, Rame. I'm bad, Pinema. As more than I am. Roland like a puma, and you didn't know. And as what matters, Yara was saved. Nasa would have by Masara Absa, same out the sets. Woman, I'm sorry, ma'am. Sharing in everyone. As Muruma can see and teach you older. The chairman. She must see no, and then I must knock up one man. Tony. Bravo visa. Oh, oh. Alright, absolutely. Mangani. Mavi.
iyo zvino ndakachengeta vana vake vaviri. Ai tongo ita zvedu nai. Mazina mairi. Mombe nembudzi, mombe nembudzi. Aisi secret ka? Chinoti sumunhu nga zvamwari ngazviitike kwaari kuti konzeswa nemunhu. Mazina kwacha mai. Mukutenda kuti mazina akabva. Asangwa. Ayo, ine zino kana raura ndindaro. Taura. Mazino akaura ndindaro. Kwete ma. Chibagera icho chakandiroa. Chibagera? Vakutaura nhasi. Kwandiriwo waramba nhasi. Kuti nyaya inotaura kwapolisi. Lepo nechinobatika kwapolisi. Unoona madzimai esa? Anotinyararei. Anotivharira. Asi kana zvaipa ka? Anobuditsa. Anozvibuditsa. Handizi kutiwo hauzvisiwo here ndozvoita mazino. Hauzvisi. Manje ini ndaona ukadzoya chinoita mazino. Mavira ndakabviswa. Ini ndinawo futi akabva. Handiona. Saka ndotaura ndakarohwa. Unawo mombe nembudzi. Aiwa ndinorohwa. Haona. Asi azvakanaka kuzvikubura. Ava ndakarohwa. Akunyepa. Brasil, vamos voltar ao tipo político. Mangualé, cara, o ato do jogo o político era o assunto. Mangualé, o cara comigo é para mostrar para mais não não pode dizer, não pode dizer. Sabe o que são fins? Nem o tipo o cara que me deu político. Lá já não vou ir para mango. O político já ele deu. Ah, para isso não vou. Correto. Vamos ver qual. Não, não, não. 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 Tine tu. Awa wana wandataura wandi wake wandaka chengeta. Wapu waneji? Musikana nga ini 2 years mkumana ini 4. Alright. Kwa hivyo mga bisona zino wandataura? Andati yao, wano jisiwa. Ndiwa wandaka ino nutaurira. Sisu wangu wano jisiwa. Awasawashika. Awasawashika. Kasa watuwe? Ya. Ha? Wata watuwe. Wata watuwe. Asuna kuhiba. Wano chengeta kwa mwana. Não, zvinenge zvakavhariranwa madhoo zvimwe zvaitikada kuzvitaura muzvuti zvinoitika hazvinoitwa vakazvitaura tinobvisa munhu kudzimba dzavo munoziza munoziza kai zvitikada kuti ataura nezvitaura zvakawanda ngatingoti chiridzwa chinokwa kubviswa chimombe imwe chete handizvozvo zvagara zvichiri chivanhu chedu hapana matizira unozviita nokuti zvagara zvichiri chivanhu iri dara ndakuita mafanga kuri bhadharira mari ramai isa imimi ramukabhadhara ramari ndoda tapedza asi tati muri vanhu muri vana vanhu vatizvipedza mumbe ichiredzwa inofanga kubviswa imwe chete handizvozvo yekubviswa mazino iti akumirira hanzvadzi vako nokuti mazino euku kashuma munhu kudonha mazino euku pane faiti kunze kudonha ipapo epamberi apa ndaa anodonha tinge chikutora infomation inounganidzwa vatirozvoidifenda uku handizvozvo ungatone mazino euku nechifaiti anokwarwa namike tyson kuita asina kutrena apa amai ndine dhaudhi kasi dhaudhi yangu inozadzionani nechapupuchi chauyu mombe mumwe chete munoiwana kasi mune zvamakashinda mese zvatofunga kuti munonora pasi burisa kaita nyaya iyi ndiani iti vaubuda panze mawapasamoni yekugovana zvavakashanda vese uyu ngainosanira mombe yake chiredzwa mugara amai apo iyowoyo gara kuseruku nokuti ungazokoni hanzvadzi yako yogare kuseruku kutenderera ko tanga nousainup woenda kuseruku ndenge achimbomira yama musaite pressure nhasi nekutonga henyu mese imi mamaindapedza nii nekugovana propati moona chakapanza zvapera kasi mungakugara kuti munzwe kuti dhitidhera rii nokugakubhadhara iwo murume unobhadhara rii nemimombe ichiredzwa
Nisai end of August. Atukumbukasi nisai end of August. August anutanga. One. Asi nisai end of August. Karakse. Iru one. Zine. Garap. Zapire. Sabati bati phone. Iku na unyora message. I'm going to go to the house. Nimumbe kirezwa sozeta nata asaina kuda kwazuma musoda ku eyo focus ndamuona muise mari dzacho achiko miso 250 pamungu anapo usara achirarama kuchifema maita basi echirezwa ipo wewe ngumbe sa 250 500 dollars deji mazino iyo gawe eri ngombe makatukana zvazvekwei yaza yasarira kukizai baba mchende pingai I then chemingwe